Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Maswera sei. Rekidzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi yenyu mukomanashi, can you please post my story as ID? Ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndinogara muno muSouth Africa muJoburg. Mukoma ndinogara ndichitevera nyaya dzenyu pano nguva zhinji ndaisaziva kuti nerimwe ramazuva ndichazouyawo nesekireti yanguwo pano. Sekireti yangu mukoma yakamira yakadai. Ndekumba kwedu. Mumba medu takaberekwa tiri vatatu vasikana, tiri 2 mukomana, 1 hanzvadzi yangu ndiyo breadwinner, anoitawo basa rekudhiraivha magonyeti, ndiye wandinogara naye muno muJoni pamba pake. Inini ndini ndaigara nemuroora nevana vake 2, saka muroora wangu aiva nechirwere cheasma. Ndizvo zvakaita kuti nditorwe nehanzvadzi yangu nekuti aida munhu waanogara naye pamba kuitira kuti asma kana kuri kunzi ikazokwidza aizowana munhu waanenge ainaye. Makange muri muna March takashaikirwa nemuroora. Asma yake yakangokwira ndokubva afa. Tainge tiri 2, saka pakafa muroora ndakatora foni yake, ndiyo yandainge ndava kushandisa kutaura nehama dzake. Saka ndakazoenda kuma messages ndikaona kuine chat remwana wesister yangu achitaura nambuya vake mashoko erudo. Zvaitoratidza kutoti vaviri ava vainge vava nenguva vachidanana. Zvainge zvatova nemakore nekuti vaitoronga mashoko enyaya yemwana wehanzvadzi yangu wekupedzisira. Vachironga zvekutoresa mwana birth, zvaitoratidza kuti vaviri ava vainge vakatoenda nemwana kuma DNA. Saka ndina kutanga kuratidzawo hanzvadzi yangu semunhu ainge ari pakuchema. Ndakaudza sisi vangu muridzi wemwana tiri kunhamo yemuroora. Saka sisi vakati tuone foni ndiverenge mameseji. Vakaverenga ndokubva vadhilita umbowo, vakati ndisaudza munhu nyaya iyoyo nekuti havadi kuti mwana wavo avengane nasekuru vake. Chiri kundirwadza mukoma ndechekuti hanzvadzi yangu ndiyo iri kuendesa mwana wehanzvadzi yangu kuuniversity. Ari kutopedza gore rino digiri rake reengineering. Saka ndauyawo pano vedare iye zvino tava kutokwanisa 3 months tabva kuviga amai guru vangu, asi nyaya iyi ichiri kungondirwadza nekuti hanzvadzi yangu munhu ane rudo kuhama, aisafanira kusangana nezvakadaro. Anobatsira hama dzose. Inini handiende kubasa, hanzvadzi yangu ndiyo inondichengeta inini nevana vangu. Saka chandava kutya mukoma ndechekuti sisi vangu vakandiudza mashoko ekuti ukangoburitsa nyaya iyoyo panotofa munhu chete. Saka ndava kutya mukoma kuti hanzvadzi yangu haizokuvadzwi here nasisi vangu vachida kuzama kuviga umbowo. Zvino dambudziko riripo, hanzvadzi yangu haatende kumaprofita, kana ukamuudza zvekufamba haana basa nazvo. Mhuri yeZimbabwe ndapererwa, ndava kushayiwa kuti ndodii. Ndiri kutsvakawo rubatsiro chero kupi zvarwo. Ndinotambira chandiri kungoda chete ndechekuti ndiri kuda kuti chokwadi chingobuda pachena, zvinoita kuti zvisazokonzeresa hondo yekuroyana, nekuti sisi vangu vakatovimbisa kuti nyaya iyi ikangobuda pachena panofa munhu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa iri kuma SMSs zvakangooma. Nazvo veduwe ngatitaurei navo mucomment section. Vahanzvadzi vedu ava, kana wanga uri iwewe waizvifambisa sei? Waitaura here kana kuti wairamba wakanyarara? Pati mukasataura zivai kuti kana zvikazobuda imimi ndimi munhu anotambura zvekuti muri kuchengetwa nehanzvadzi yenyu. Maybe sisi venyu vane backup plan, hamuzivi zvavanenge vachironga nemwana wenyu. Dai mangoita zvivindi zvekutaura. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi muri sei zvenyu mukoma? Ndine 19 years uye zvekare ndiri kunyora nyaya yangu because handizivi kuti zviri kuitika izvi zviri normal here kana kuti ndiri kupinda munyaya dzandisingazogoni. Ndiri musikana uye zvekare ndigere muno mugweru. Ndakapedza form 6 yangu last year. Right now ndiri kugara
zvangu munomu muHarare but kumba kweru, because amai vangu vari kuSouth Africa. Ndine ka small business kandinoita kekutengesawo zvinhu zvakangosiyana-siyana, dropshipping paonline. Around January this year ndakasangana nemumwe mukomana paTikTok, zita rake ndichamuti Jaden. Taingotumirana majokes nemacomments. Akanga achiita sekunge munhu ane mari because aiposta mavideos ari kunzimba dzakanaka, driving expensive cars, dzimwe nguva ari Dubai kana kuti Cape Town. Handina kumbofunga kuti munhu akadaro angasvikawo pakundinotisa, but rimwe zuva akanditumidzira message achiti you have beautiful eyes. Takabva tatotanga kutotaura every day. Jaden munhu ari sweet, too sweet actually. Every morning wamuka sei princess, anogara achingondipa mari. Nobody has treated me like that before, especially life yangu yose ndaigara ndichingotambudzika kushayawo munhu anokwanisa kuita take care of me. So kuva nemunhu anokubata special kunongoita kuti unge uchida munhu wako. After about 1 week akanditumidzira mari, aingova ma20 buy lunch, but mari yacho iri kuwedzerwa $100 zvaizvezvi buy groceries. Saka ndinomboshamisika nekuda kwerudo rwake, because handina kumbobvira ndakamboona munhu anongokupa mari daily asina kana kukuziva properly. One time ndakatombomubvunza kuti ko uri kundiitira zvinhu zvose izvi, what do you want in return? Akati I just like taking care of you. Ndakazotosvika pakutojaira and the life yangu yatova nyore nekuda kwake. Pamba pandiri kugara kuno kuHarare ndine ka mini fridge kangu kanongogara kakazara, and phone ndakatobvawo mukutotenga phone nyowani. Even to my rentals ndaimbotambudzika kubhadhara marentals ndichitoita zvekutoshare nevamwe vanhu, but iko zvinozvi ndinotongogara ndiri ndega in freedom. Saka problem yakazotanga after around 1 month. Jaden anondiitira mavideo calls around 11 p.m. zvaingovawo normal, but nerimwe zuva akati baby can you move the camera a bit. Ndikati okay, nechekupi? Ndakati ka igodo remunhu ari kufungidzira kuti maybe ndine umwe munhu wandiinaye. Ndikati nechekupi? Akati move your camera towards your curtain. Ndikati okay, why? Akati no, I want you to open your curtains, I want to see kana uri mumba. Ndikati oh okay. Ndakafungidzirawo kungoti maybe munhu ari jealous, ari kungoitawo weird. Ndikavhura macurtain. Akati perfect. Kubva ipapo every night ari kundiudza kuti I have to open the curtains at night, and kana ndikamavhura kana kuti ndikamunyepera kuti ndamavhura anonditi you are lying to me, macurtain haana kuvhurwa. So handitozivi mukomanashi kuti izvi zviri kumboreva kuti kudii. Kana ndikati I don't like them closed, iye anobva ati zii nekuda kwekuti ndinoda mari ndinenge ndichiita zvaanenge achida. Iye Jaden anoita sekunge ava kutogara neni. There was this other day paakanditi nhasi ndoda kuti unge uchichinja position yemubhedha wako, musoro unofanira kurara wakauisa towards the window. Kwacho ikoko kwandinenge ndakavhura macurtain, iyi ndakanzwa kutya ini, handakaramba even though akandikumbira akanditi I will send you $200. Handizivi kuti zvinoreva kuti kudii. I am about to meet up with him. Handisati ndafunga nezvazvo, but we are supposed to meet, but ndiri kutya manje kuti ko izvi zvandiri kuitiswa naJaden zvinogona kunge zviine chirevo here, kana kungoti munhu anenge achida kungova a bit controlling. Maybe he is the controlling type. Kana ndikaramba ndichifambidzana nemunhu akadai, ndeape machallenges andinokwanisa kuzosangana nawo in the future, kana kuti varume vose ndo zvavari. Pane akambovhuriswawo here macurtain pakati peusiku neonline boyfriend yako, kana kuti izvi zvandiri kungosangana nazvo zviri unique kwaari Jaden. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hakuna zvinhu zvakadaro. Sei achiti munge muchivhura macurtain pakati peusiku? Kazi kamuroyi here anenge achitadza kupinda murumu mamunenge muri imomo.
ameno muri yeZimbabwe anzi pane akambovhuriswawo here maketeni pakati peusiku, muchazomuona munhu akakudongorerai nerimwe zuva. Anoziva pamunogara here kana kuti kwete? Maybe is a serial killer. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakaona mukadzi wangu akafa, ndakamuona mugore ra2024, ndakamuona akange ari pamusoro peguva rake akabata mwana mucheche but ainge achieredza misodzi. Mukoma muri sei nadzo nyaya idzi dzevanhu? Saka ndinoda kuti muvigewo chitupa changu nekuti vanatezvara vangu vanogona kuzonzwa kuti ndini ndiri kutaura, but handizivi kana vachiteerera maconfessions enyu vanofarira zvirongwa zvatiudhana nambozho. Mukoma munhu haarove kana achinge afa zvisina kunaka. Mashura andiri kuona paguva remukadzi wangu zvakatangira pakuda kuisa tombstone. Mukoma nyaya yangu yakamira yakadai. Ndichakudzoserai kumashure zvishoma kuti munzwe kuri kubva nyaya yangu. Inini ndiri murume wechidiki, ndine 35 years. Ndinogara muno munyika yedu yechipikirwo yeZimbabwe. Handikwanisi kutaura location ndezvikonzero zvekuchengetedza identity yangu. Ndichatanga nenhoroondo yeupenyu hwangu, makuriro andakaita. Inini ndakakurawo ndiri nherera. Baba naamai vangu vose vakafa ndiri grade 4. Ndakazongokura nenyasha dzaMwari nekuti ndaiva munhu uya wekuti ndainge ndisina pandinoti pamba anenge achida kundishandisa ndiko kwandainogara. Hama dzababa vangu dzaindibata nekuseri kweruoko. Ndaigara kwese kwese, hapana munhu aida kurarama neni kuva refu. Ndaingonzi ndine musikanzwa ende handichengeteki. Kana chikoro handina kupedza. Ndava ne16 years ndakabva ndaenda kumusha kwamai vangu kuShamva. Ndava kumusha ndakanodzidzira chikorokoza ndikatanga kutoshanda pane imwe mai. Ndainge ndava kutorarama zvakanaka. Upenyu hwangu hwainge hwatochinja. Vaindivenga vainge vava kutondida. Ndakazoroora mukadzi ndava ne25 years nekuti ndainge ndava kubata tumari twekuti ndainge ndava kukwanisa kuchengeta mhuri. Ndakazotenga musha wangu Ruzevha kuDomboshava nekuti ndainge ndisingadi kunogara kudhuze nehama dzangu dzaindibata nekuseri kweruoko. Ndakatanga kugara nemhuri yangu. Ndainge ndava kupota ndichienda kuchikorokoza ndichidzoka kumba. Mari yandaiwana yainge isingandigutsi nekuti ndaidawo mari inokwanisa kutenga mota sezvaiita vamwe. Nekuda kwepfungwa yekusagutsikana ndakazofunga kuenda kun'anga ndichida kunosimbisiwa kuti ndiitewo mari. Saka ndakaenda kune imwe n'anga ndainge ndisingadi kuromba asi ndaingoda kusimbisiwa. N'anga iyi yakandipa huko 3 ikati enda unocherera pamba pako. Huko idzi dzaiva nemhiko dzekuti pamba hapabvumirwi kuiswa minamato chero kuitwa chechi ipi zvayo chero kuunza imwe n'anga. Ndakaenda nehuko dziya ndikanocherera pamba. Zvinhu izvi ndakazviita mukadzi wangu asingazivi. Zveshuwa zvandakapiwa nasekuru zvakashanda. Ndakatanga kuita mari iye zvino pava ne2 years ndakabva kubata mishonga iyi. Mari ndava nayo. Pandakatanga kuita mari mukadzi wangu akabva aitawo pamuviri, asi pamuviri apa paimunetsa nekuti ainge ava kurwara. Asi ndainge ndisingadi kuti aende kumaprofita, asi iye ainge asingabve kumaprofita. Ainge achiti kana ndisipo aibva aenda kumaprofita nehama dzake. Saka aipota achiuya neminamato achikanda pamba. Saka pamba pakabva patanga kuitika mashiripiti. Painge pava kuonekwa nyoka. Saka ndakadzokera kwasekuru nekuti ndaiziva kuti ndiko kwainge kwakabva dambudziko. Saka ndakasvika kwasekuru ndikaudzwa kuti ndainge ndakakanganisa mhiko kusanganisa kwandainge ndakaita mishonga nenhombo dzechipostori. Saka vakanditi kuti zvinhu zvako zvinge zvichidzikama ndaifanira kuuraya mukadzi wangu kana kuti inini ndini ndinofanira kufa. Ndakabva ndaona kuti zviri nani ndiuraye mukadzi pane kuti inini ndinge ndichifa. Mukadzi wangu akatanga kuitwa murume nenyoka aine nhumbu yake kudaro. Akabva atanga kurwara kusvika aita miscarriage naiye akabva afawo nekuti ainge asiyirwa hosha mudumbu nenyoka dzaimuita mukadzi. Mukadzi wangu akazovigwa. Vanhu vose
vakaparara. Akavigirwa mumunda mangu, asi kuri kudhuze nekuchiRwizi, nekuti pachivanhu munhu anenge afa aine nhumbu anovigirwa kudhuze nekune mvura, hanzi kunzvimbo inenge yakatonhorera. Kufa kwakaita mukadzi wangu, zvinhu zvose zvakamboita sekunge zvainge zvakadzikama, asi kana wakauraya munhu, ukauraya munhu anenge asiri weropa rako, hazvipere mushe. Ndakatanga ndichiita zvekurota mukadzi wangu akagara paguva rake akabata mwana mucheche achiyamwisa mwana. Hope idzi dzaidzoka almost every day, asi ndaiti ndikaenda paguva handina chandinoona. Saka ndakambofunga kuti maybe kufunga, asi musi wazoitwa tombstone unveil last month, takaenda kuguva nedzimwe hama tichida kunoona guva remufi. Ndipo pandakaona mukadzi wangu akagara pamusoro peguva akabata mwana wake mumaoko achitoyeredza misodzi pavanhu vandainge ndiinavo. Hapana chavakaona vose, asi ini ndakazviona. Vanhu vakazosara vopedzisa basa, asi inini ndainge ndavakumba. Kubva last month inini handichina zororo. Kubva pandakaona mukadzi wangu handirari, ndinorohwa usiku. Ndakadzokera kwasekuru vaya avo vakandipa mishonga, vakanditi ivo havana chavanokwanisa kundibatsira nacho, nekuti mukadzi wandakauraya spiriti yake ine simba kudarika mishonga yavo yose. Saka vakanditi chienda unoona zvekuita. Vakatombondipa madirections ekune imwe n'anga iri kunyabhira, vachiti iyeye ndiye anozvigona. Saka inini zvekufamba ndichienda kune dzimwe n'anga ndava kutya. Ndauyawo pano mukomanashi padare renyu, ndinoziva vazhinji vachandishora kuti sei ndakauraya mukadzi, asi vanoda kushora izvenyu chero muchizondipa maadvice anovaka, noti kundiudza zvinhu zvinozoputsa mangwana. Ndiri kutsvakawo mubatsiri anokwanisa kubvisa zvinhu zvandakaisirwa nen'anga pamba pangu, nekuti zviri kutaurwa zvinonzi mufi handikwanise kuti ndige ndichizomutsipika as long as zvinhu izvi zviri pamba. And iye anenge achitopika achitoti uchaenda unoudza hama dzangu dzose izvo zvawakandiita kuti ndiwe wakandiuraya. Zvingataurika mukoma kuti ndini ndakamuuraya. Saka kusvika ndiuye pano mukoma, ndanzwa nekudyirwa mari nen'anga nevabatsiri venhema vari kuuya pamba pangu vachiti vanozvigona. Saka kana paine anoziva kwandingawana help, anogona kuisa nhamba dzemubatsiri mucomment section. Mazuva ano mukoma, dhata racho kwandiri rinoti netsei, ndokusaka ndaita zvekukunyorerai pafoni. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vakatumidzira panhamba dzedu as an SMS dze0687. Ngatiitaurei navo mucomment section. Hanzi kwandiri ivo vachitaura pavakanyora imwe SMS vakati vari hanzi kumachonyonyo kumba kweimwe n'anga. Hanzi handizivi kana ndikahwenga kuno kwandiri ndichazokupai update zvakangooma kuuraya mukadzi wako. Ngatitaurei navo. Hanzi kana muine mafoni numbers amunoziva en'anga inogona kundibatsira, munenge mandigonera kana mukandipa mafoni numbers acho en'anga iyoyo. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Brother yangu akatanga kuita mari kana kuuya pamba nemari after joining this other gym. Mukoma muri sei? Please post my story. Makaviga chitupa changu. I'm confused, scared. Uye zvekare wopedza ndiri kurota matwins achibayana nebanga. Chinondityisa ndechekuti me and my brother we are twins. Saka ndiri kurota one of the twin murume achibaya this other woman anoratidza kuva mutwin wake nebanga nechipahuro obva afa. Chimwe zvekare chiri kundityisa ndechekuti right now ndiri kugara pamba pasisi nabankuru vanopota vachindinokera usiku. Ndotoita zvekuzoto ignore amenoti vanenge vachida kupinda kuti vaite sei. Hana yangu haina kana kugadzikana kubva pakafa sisi vangu last month. Zita rangu ndinoitwa Linet. Tiri kugarawo muno muHarare. Ndichachinja ndichati tigere mubudiriro. So I have my twin brother, and this twin brother of mine we have been really close
saka iye anoita zvecarpentry, anoitawo zvekugadzira makitchen unit, mawardrobes, roofing, zvakangosiyana-siyana. Before 2023 Amos aitambura zvisingaite. Dzimwe nguva aikwanisa kuzotokwereta mari kubva kwandiri kana kutoaprocha mukomana wandinenge ndichifambidzana naye achiti tsano ndikwereteseiwo mari ndozokuonai kana ndabhalansa. Saka ndaigara ndichinetsana naye ndichiti haungaiti zvinhu zvakadaro kuti unoenda kumaboyfriends kana kuti munhu wandei ndichifambidzana naye obva wanotora mari ikoko. Dzimwe nguva aizotoshaya kana zvokudya zvokuti waisvika pakumunzwira tsitsi. So recently zvinhu zvakangochinja. Suddenly Amos akatanga kuenda kune imwe gym. Ndichati gym iyi iri kuBelvedere. Saka takangoti sezvo ari munhu anofarira zvokungoita maworkouts, takange tisingazivi kuti ikoko kuBelvedere gym connection yacho zviri kumbofamba sei. After about 2 months zvinhu ndopa zvazotanga kushanduka. 2 months ago like akanditengera iPhone nyowani cash, akangouya neiPhone akanditi dear sister, foni iyi kweidzo hembe anongogara achingopfeka madesigner clothes, madesigner shoes, haapfeke Gucci refake. Saka takangoti maybe kucarpentry yavo anenge ari kuita lucky. Saka ndakamubvunza kuti naiwe ko uri kuwana mari kupi? Akati mwana wamai ndine mamwe maconnections ekuti kana ndikakuudza iwewe unokwanisa kana kufenta. Haadi kutaura kuti mari anoiwana kupi and he is married. Ndakabva mukutaura nemuroora akati kunoko kwangova netwumutemo twusinganzwisisiki usiku chaihwo kana kuri kunzi tete. Ndikati ndikuda kubuda panze, handitendedzwi kuti ndinge ndichibuda panze ndakabatidza torch yefoni. Ndinenge ndichitya kuti kana kuri kunzi ndikatsika nyoka. So ndiri kufungidzira kuti zvimwe kuda maybe my brother anogona kunge akaromba mukoma kuti ndiri kungomhanyisa pfungwa here. But why is it back? Kubva zvaakatanga kuenda kugym ndipo apo paava kutanga kuita mari, ende mari yacho haadi kuti vanhu vange vachimubvunza. Ukamubvunza kuti ko iwe mari uri kumboiwana kupi, anobva angonyarara zvake kana kutokupindura rafu. Ndibetsereiwo muri yeZimbabwe, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Zvimwe kuda vanenge vachiita madeals ikoko, munhurume kauyu maybe vanenge vachiita madeals ikoko vachiwana mari somewhere. Do you think kuti kutanga kuenda kugym kwavakaita vatova munhu akaromba? Tell me what you think muri yeZimbabwe mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana muri sei? Please post my story makavika uchitupa changu wangu murume akandibudira pachena akati iye ava kuda kuita zvemidzimu because aneta nekunamata. Mushure mekunge ndakamubata akange achigeza motikari yake nemukaka past midnight. Iko zvinozvi ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinochema kuna Mwari ndichiti asi sei Mwari mandiisawo pamuyedzo wakakura kudai? Zvimwe zvacho zvinorwadza kane mukoma. I've been married to my husband. Saka tiri kugarawo muno munyika yevatorwa. Murume wangu iye ane motikari yake iyo yaari kushandisa as an Uber. Saka apa ari kuti nesituation iri munyika yeSouth Africa ndinotofanira kuti ndige ndichimubatsira kupira kumidzimu yake. Otherwise kana ndikaisa izvozvo achatsvaka hake umwe mukadzi uyo anenge achikwanisa kuzomuteerera kana opira vobva vapira vari vose. Ndichizosvika pakubata murume wangu akange ava nesystem yekuti aipota achimuka pakati pawo usiku obva abuda panze. Ndakambotanga ndichaignore, saka ndakazongofungidzira kuti maybe munhu anenge achibuda panze kuti anga achienda kunotaura nemagirlfriends ake. Ndakanzwa ndichibatikana zvisingaite ndokubva ndachizomutevera. After abuda mumagumbeze ndikatowedzera kutoridza ngonono. Ndakamutaimira ndokubva ndamuteverawo panze ipapo. Ndikabva ndati naiwe uri kuitei? Ndakabva ndatora bucket ndikaona kuti mubucket makange muine zvinhu zvewhite.
Pekutanga ndakange ndisina kuziva kuti zvinhu zvewhite zvakange zviri mubhaketi chakange chiri chii. Ndakambofungidzira kuti ipendi, ndikati ko munogopenda motikari pakati peusiku, ko what is going on nemi? Akabva achizoti kwandiri iwe haisi pendi. Ndikati saka chii? Akabva ati mukaka uyu ifresh milk, ndo yandiri kushandisa kugeza nayo motikari yangu. Ndikati muchizviitirei? Akati nekuti ndiri kutenda midzimu yangu kuti ange achizova manake. Ndikati imi muri kumboedza kuti kudii? Because hamusati makamboita zvemidzimu, makatanga kuita zvemidzimu kutanga rini? Akabva ati ndatova nenguvawo yakati rebei ndichiombera kumidzimu yangu. Pane chakaipa here? Nekuti we were colonized, ivo varungu ava vasati vatombouya kuno kuAfrica, madzitateguru edu vainge vachirarama sei? Handiti vaita zvekupira kumidzimu yavo. I was shocked mukoma nekuda kwezvaakandiudza, but ndakati hazvinei, munhu regai ndimusiye apedze kuita zvaari kuita, tozonotaura tava mumba. Akabva andibatisa bute. Ndikati kwete, ini zvekunzi ndike ndichibatana nemabute enyu handidi. Akabva aridza tsamwa, akabva aita zvekupfugama, akabva atanga kuomberera. Paakataura zita rangu ndikati please count me out pazvinhu zvenyu. Akati saka enda mumba usada kundinyangadza. Ndakabva ndapinda mumba, then ndokubva ndachizomumirira. Apedza kuita mhiko dzake ndokubva achizopinda mumba. Ndakange ndakamumirira, ndikabva ndamubvunza kuti zvose zvandakange ndaona achiita zvakange zvichireva kuti kudini. Akabva ati kwandiri, ndanga ndiri kutenda midzimu iyo iri kundipawo mikana plus neurongwa hwedu hwatiinahwo hwekuti tinge tichibuda muno munyika yeSouth Africa. Ndo zvimwe zvezvinhu zvandanga ndiri kusuma kuvadzimu vangu. I was shocked and I was flabbergasted nemunhu achitaura zvinhu zvakadaro. Saka yatova nyaya yava kutonetsa mumba mangu right now. Anokwanisa kutongobuda, kana abuda without even informing me. Paanodzoka, guess what? Anotodzoka anenge atorikana nemabute ake aanenge akatenga. Anokwanisa kutenga zvimasupa zviya obva atanga kunwa. Haasi munhu aimboita zvekunwa doro before, but akatotangawo ipapapa ndipo paakatanga kuita zvekunwa doro. Hanzi ndiri kunwa doro iri because ndinenge ndichida kuti midzimu yangu inge ichifara, whatever that means. Rimwe doro racho rinopiwa vana. I have to fight for my kids because anenge achida kupa vana doro kuti vange vachinwa. Kana ndiripo ndinoritora doro racho ndobva ndarirasa, but if it happens kuti ndinenge ndisipo anovanwisa doro. Ndakambosvika nerimwe zuva pamba, murume akange agezesa vana nebute. Ndakasvika vana vakaita kufa kupera nekusvutiswa bute, vainge vakafizuka. Vakati mama, tanga tichirutsa. Ndikati manga muchirutsiswa nei? Vakati nekuti tanga tichipiwa bute nadhedhi. Ndikamubvunza ndikati naiwe, ko uri kupa vana bute kuti zvaita sei? Akaseka zvake akati handiti ndikuda kuti vange vachizoropafadzwa nekukomborerwa nemidzimu yavo. Chakaipa ipapo chii? Akabva atoridza tsamwa. Saka iye ari kuti iwewe you are standing in my way. Dai wandisiya ndaita zvandiri kuda kuti ndike ndichiita, uone kuropafadzwa kwatichazoitwa nemidzimu yangu. Handichazivi kuti ndodii. Akandipawo an ultimatum. Akati shamwari, iwo gara watongondiudza in time kuti uri kuda nezvangu kana kuti hauchadi nezvangu. Ndikati why? Akati because kana uchiri kuda nezvangu unofanira kuti unge uchiita nezvangu, not kuita zvamwari wako panapa. Ava kuti zvamwari wako mufunge zvenyu mukoma. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kana muinewo zvamunenge muchida kundiudza mukoma, munongondibata ipapapa, ndinokasika kuzokupindurai. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndakanzi omutombomira kuita zvako zvekunamata panapa tichaiti zvekunamata, tava kuita zvekupira kumidzimu yedu.
saka hanzi semukristu I'm confused, I am nowhere, handizivi kuti ndodii, because marriage vari kuratidza kuti ivo vanoida kuenda kuchando, vari kuti vanoda kuenda kuchando. Murume akavaudza kuti kana ndikaramba ndichipira kuchando tinoenda. Voita sei? Ngativapei maadvices mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.